Instagram yaWicknell yakabatwa kunzi dzvi kubva pakudanana nemadzimai ana Prophet, vana Evidence Chari, vana Branson. Apedza ipapapo onopinda kunana Kiki Bedes nevamwe vakadaro. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Paidhisa mukomana Levels aitopinda pana Shashel, ndo news dzabuda idzi. Instagram yake yahekewa ndobva pabudiswa machats akasiyana siyana. Izvezvi vanhu vese vari kuedza kuita delete for everyone because Instagram yemukomana yatorwa. So he's the one who started nekuda kudhisa Levels. Pachibva pabuda chat yaLevels achikumbira ruregerero pamwe chete neaudio yacho. Ndichafamba nemi, pane machats aripo aburitsiwa. Uyewo mudzimai waWicknell has commented in a very short way kuratidza kuti weduwe mhosva yakanga isiri yangu. So ndivo vakaisa nyaya yekuti Levels ane problem, ane dzungu, anomhanya kufonera Victor nemavideo call, haundiudzi rezvokuita nemari dzangu. So Levels akabva akumbira ruregerero akati weduwe, I'm really sorry boss, ndiregerewo, I'm sorry, very very sorry, it won't happen. Rai richingoriwo dzungu zvechokwadi, ndiri mufana wenyu, please forgive me. Sorry boss, ndanyarara. I'm sorry, I thought I was doing something good for myself. Handina kunge ndaziva kuti hamunakirwe naizvozvo, plus ndaitozvikanganisira. Please mukuru, find it in your heart to forgive me. Again boss, I'm sorry, it won't happen again. So Levels akasvika pakuzvininipisa ndokukumbira ruregerero zvakadaro. Then pakaburitswa machats aya, vanhu vanga vasati varealize kuti no, these chats are actually not kuti coming straight from Wicknell, but kutoti pane munhu atoheka account yaWicknell. Levels chaakanyanyovengerwa chaicho tichadzoka panyaya iyi. Shashel, pane chat iripo yaShashel naSay. My pleasure sweetheart, how are you coping? What's your number? Say vari kutumira Shashuru. Shashuru akapindura akati, it's been hard, I've lost all job contracts since he's really ruined me. Inyaya iya yekwa anonzani mukomana Levels. So this was December. Shashuru achitaura kuti ini ndaluza contracts because of zvese zvaitika naLevels pakabuda mubhadha uya wakalikiswa. Ndobva vati, I can imagine it's devastating. Chirungu kan, devastating, but don't give up, you'll be back soon. Anditika ndobva kwanzi how are you sweetheart, chichi. Ndobva padini pataurirwana zvinhu zvinenge zvokudanana ipapo. So most netizens are saying tinoziva kuti why Levels akanyimwa mota, nekuti murume wese akapiwa mota na Wicknell ari kudyirwa mukadzi. Asi now if you look at Levels akabva display magifts ake asina mukomana, ndosaka akazonyimwa mota. Whoever hacked this account is on a mission. Tichazvionesesa zvokwadi. Guys, ndopa unotoona kuti no man, Levels anaonyimirwa mota dzungu sezviri kutaurwa naSay ndiuncle vari kukomenta avo. But rather than face uyu akatotsamura mukomana nenyaya yaShashel. Vaitya kuzonyimwa sini vakunzi koma kuzomupirei mota, uyezve nenyaya yekukombeya madora nezvimwe zvakadaro. Okay, so mudzimai waSeWicknell atotaura akati weduweka, she was ahead of her time, she walked away from the throne to inherit her peace. So that is her comment panyaya yese iyi. Kozotiwo Chari uyu anesu Chari, mudzimai waEvidence, vane chat yavanga vachitaura nezvayo apa naSay. I'll just go through chat yenyu iyi. Okay, so once already you came kare, that was a long time ago, you just yes, just time off. Kubaba makavasiya kupi mubvunzo waWicknell uyu? Kwanzaiwa vari kuuya neMonday. Kwanza alright, how is Texas? We are having a great time. Mogona kuzongoita kama recovery, you never know.
kwanza zvakaramba, we tried, what's your WhatsApp number? Kanzi pakuti zvakaramba paya pane akaomesa moyo chete, I suspect it's you. I'll send you a heartbreaking video on view once in the morning. Not even, I'm very easygoing, very simple. Saka vari kuda kudini kutumirana video apo kuti ringova review once. Why richitwa view once? Zvinhu zvacho. Then kwozoitawo Kiki akaenda ku-inbox kwa Say Weeknell asvika kuya ndokuti please make sure kuti musape Madam Boss mota nekuti uyo hasi wemusangano. Papa paita imwe chatiwo yakangodaro. Then later on you find kuti Say Weeknell havamboteereri zvinoitaurwa naKiki nekuti havamukwereta anything, as he always says, and audzirwe zvokuita nemari yake. Pakazobuda kuti ndio vakasponsa mabhiiti rwendo rwemusikana allegedly vakazoonekwa vari vese kuDubai. So ndo dzimwe nyaya dziri kubuda apapo. Then pozoita masides evanhu vechikuru ekurararara ayo mafans only ayo. Say Weeknell varipo ipapo vari kuti I'm excited baby, I can't wait to see you. Ndoda kuti kanhengo dzako ndigodziita dzekukambura nandi. Send me your passport so I will do a ticket for you. Kwanza alright, inini kubasa kwangu ndikoko kwekurararara uku. Okay, so Say Weeknell vanobata basa zvokutodaro. Apa mudzimai wavo King Yayapa akavasiya. Vanhu vaitoti nhaiwe ungasiya rugare rwakadaro chokwadi. Why uchikonwa kungoshingirira? Musha unongoshingirirwa, musha unonamatirwa, mune vana vairi, why uchisiya? Ndopari kutaura kuti vedu peace is more important, because mukomana haaregi kubata basa. There was a time yaakaedza kupinda pana Olinda and vakazombotaura Olinda achiti ndinaye ku1st class asi kwakune musikana mazvita kwanzi kupi ku-economy uko vachienda same direction but vanenge vachiita kunge vasiri kufamba vese. Ane vanhu vake vakawanda vaanomanya navo mukomana. Okay, so nyaya yakangotangira ipo paya pana Levels kuti Levels akazvinyadzisa nekukumbira mota, but Barnabas ari kuti guys, don't scrutinize people and mock them pa social media without knowing what they are worth. Levels ari kutovaka imba yake ye120,000 but apa ari kungotiwo vedu Say Weeknell ndiri kukumbirawo gift and akazviita privately, so musamujudge based on that. So real reason chaiyo yakaita kuti vakomana vanoswera kuChillspot anoridza ndi Levels, asi akapiwa mota ndi Fantan. Ndobva pazopiwa mudzimai waFantan mota, ndobva kwazopiwa mai vaFantan mota, but Levels anoshanda naFantan wacho haana kupiwawo mota. So aingofunga kuti vedu ndakanganikwa. Vamwe vakangokumbirawo 1 papublic platform vakatopiwa mota 1. Levels anga achingotrayawo kuti mukoma musandikangamwewo ndiri pano. Aingofunga kuti achapiwa mota just like everyone else, but nyaya yacho yanga ichitori personal, and personal dzacho ndo dzaakubuda pamachats apa kuti uko mukomana akanga amboburitsa mubhadha wake uchivatana naShashuru. Shashuru iyeye ndiye uri kuizvichaita sweetheart chichichi vachitumirana zvavanotumirana vari kwakati. Dei zvaperera ipapo kuzoenda kumadzimai amaprofit. Profit ningi unotoona kuti maybe vanhu vakawanda varitotengerwa mota based on kuti mukadzi wako ari kuita zvipi kuna Weeknell. Chii chakadaro ichocho chinenge ngozi kana mari yacho yawandisa mheno kazvipatara vanhu vari kungoorera mukati makasviba mune majere moda kurinovetwa kumadii machishandisa mari yacho kuita zvinhu zvakanaka pane kuti muite zvamahure zvakadai soizvi zvinhu zvacho. So okay guys, so do leave your comments on what you think about this issue, kuti mari yenyika inofanira kuva yakagadzira kumasolar projects nezvimwe zvakadaro ndo iri kuitiswa zviri kuitwa naWeeknell izvi. Ombofly out naShashuru mangwana ombobuda akadai
mangwana waenda kumaBET, mangwana waita zvino hapana here accountability inofanira kuvepo pana Wikineo sezvaita vakomana vembudzi ava vari mukati.